Ndikuklema mombe shanu nekudanana kwaukaita yakanyorwa nemuchirungu ndinotokisa muchishona kwaukaita nemudzimai wangu Sharon Mudeka for 6 months. The defendant in the plaintiff. Yeah, my witness, I mean, my Pamusoro isimboti. Pamusoro makurukota nevese vakatevera. Ini ndine madzimai matatu. Wekutanga anogara kumba, anenge ari kumba. Wepiri newetatu ndakavapa basa vaishanda vese. Panguva yekutanga vaiwirirana vachigara vese vachiita basa vachidii. Vakazenge voda kupesana. Mudiki uyu aitsimbirirwa nomukuru. Akanditi zviri nani ndigare pamukumba pane kuti ndigare ndichishungurudzwa namai guru. Kuti agara kukumba akafanga kukumba. Pamba apa patairoja apa. Landlord wedu isisu ishamwari yababa. Dzimba dzerailways. So ava baba vanoshanda railways. Asi vachigara concession. Ndiko vanenge vachishandira nemaduties avo anofanana. So mukadzi akumba achigara kumba, inini ndinotogara ndiri busy ndibasa. Ndowanika kumba kana usikana kumusi pakati especially kuma 10-11 ndonguva dzanoenda kumba. 6 dzichikwana ndenge ndatobuda ndichienda kubasa. Baba vaive vachiswera pamba pandoroja palandlord nokuti landlord wangu wacho ishamwari yavo. So ndakatanga kuudzwa nevanhu vanogara kumba, pane mafamilies akawanda anoroja pamba. Vakatanga kundiudza zvaiitika nababa vaiuya nechikafu vachipa mudzimai wangu zvichitsotse, but vanhu vaiona. Pane vanhu padhuze pamba ipapo vaiona zvaiitika. Ndaiudzwa every movement yese yaiitika. Ndangarama ndakagonyarara ndati ndichazvibata ndega. So zvakaitika musi makuseni mukadzi akabva nditi endai muno ndichajira foni yangu haina moto, ine moto mushoma. Pamba pa taigara nehanzvadzi yemudzimai vanovatsana. Ndobva vandipa mafoni ari 2 nehanzvadzi yavo yatsana vanaenda nawo basa. Vandamaisa pachaja akabatira ese zvavo achichaja. Dzakuma 11 baba vakafona pafoni yemudzimai wangu. Ndikuona inyu nhamba ndibva ndadaira. So zvakavanetsa vakambokakama kuti vataure kuti ndiani. Pakabva ndinyepera zita rikanzi ndinonzi teacher. Kati teacher uri kuda kutaura nani? Zvikanzi ndiri kuda kutaura naTakunda. Takunda anova hanzvadzi yani yemudzimai. Wo uri kutaura naTakunda ndiwani? Zvikanzi ndiri shamwari yake. Zvinhu zvakaitika last year muna December. Takunda uyu kawo anga ane 16 years.
vakati shamwari yatakunda. Vandaita alright, it's okay. Imini madi kufona pa namba yatakunda. Ese mafoni mudzimai wangu yatakunda nandinadzo dzakabatira dzese. Mafoni pafoni mudzimai wangu yatakunda ni phone 1. Ndobva vakata phone. Ndobva ndavachivafonera back avanodaira phone. Vandatora namba yangu inini, vandavafona back avanodaira phone. Vandatora namba yatakunda wacho, vandafona back avanodaira phone. Ndakaswera ndichifona muswero wese kusvika kuma 4 vasingadaira makozi. Eni namba inini namba yese yewe kwavari avaidaira. Vandamudzira mudzimai, "Wona pane munhu afona apa ati ada kutaura natakunda so. But reaction yake inoratidza kuti pane zvikuitika. Ndiani?" Zvikanzi namba yandisikuiziva. Ndati it's okay. Njia kumba manheru vandaenda kumba. Ndikati ndiri kukumbira kuziva kuti munhu yeye ndiani. Kadzi akati handisikuziva. Ndati it's okay. Ndiri kupa 3 days dzokuti undudze kuti munhu yeye aifona ndiani. Nokuti munhu dai anga iri wrong number ainditi wrong number. But atoti ishamwari yatakunda which means anotoziva zvese zvinoitika pano. Ende voice iri munhu ikuru stereki. Hatingati ishamwari yatakunda. Hazviite voice iri munhu ikuru. Zvikanzi alright, ndichafanira kuti ndiani. Ndoenda kubasa. After 2 days mukadzi vati ndazoziva kuti munhu yaifona ndiani. Ndasekuru ari mbani vaifona. Ndakanga ndine mari yavo vanga vane mari yangu yemafuta ekuzora. Saka vakati vaida kundipa mari yangu. Vakati kana ivo vakune business rawaita navo vaimbofanira kutaura kuti ndikuda kutaura nemudzimai wenyu kana kuti namai kudzai ndine mari yavo yemafuta yandinoda kuvapa. Why akandinyepera zita ende vakabva vatanga kusadaira makozi. Ndinofanira kuziva chokwadi. Ndakazouya kumba paranetsana nemukadzi. Landlord ndobva uya vachida kutsvaka kunditiretena. Wewe ndikuenda kusungisa mapurisa ukutarisa ndoda nezipamba pana paimba dzebasa kuzodiki. Ndikati mukuru, imimi mafanira makazvigadzirisa. Makaudza shamwari yenyu ende imimi nyaya dzese dzemuri kudziziva. Ndimi maitochovhera nyaya nekuti maudziro andaiitwa vari 2 ndo vaiita metsi dzavo neshamwari yavo landlord. Vandati alright, it's okay. Vandambosiya zvakadaro. Mudzimai bva ndimboenda kusauti ndobvadzoka. Ndobva inini nokuti pamba pakugara kwataiita mukadzi ndakawana mukadzi mai vemudzimai vakuSA vakasiya mudzimai wangu nehanzvadzi yake ari mudiki. So vakangokura vari vese. Ndichizoona nemudzimai mwana anga ari 10 years. So zvanga zvisingaita kuti ndimuseparate. Ndikangoti arega timumirire amboti kurei then ndozokutora ndokubvisa kumaoko amai. So paakaenda kusouth achizodzoka ndikangomuti mukomana akura akukwanisa kuita sei kuzvibikira kuzvigezisa kuenda kuchikoro. So ndakufanira kuseparate. Ndobva ndachibvisa mudzimai vandamutora vandamuisa kumba. So mukadzi ndanga ndine bitterness naye kubva nguva iyoyo tatisinganyatsowirirana nenyaya iyoyo. Nokuti chese chaiita tangoklashana nokuti ndaingoti unoninyepera nokuti ndaiziva chokwadi. Vazonoti chokwadi inini mina ndikuudza chokwadi inini zvikundiremera. Ndikandikuudzai chokwadi zvaiitika. Vatanga kunditsanangura kuti ndakadanana navo ari mbani. Vakandinyenga vaiuya handiziviwo kuti vaiudza navo kuti kudini landlord. Vatanga kundinyenga. Vatanga kudunzira chikafu. Vandasvika pakubvuma. Vatatanga kudanana. Kubva July up to December 6 months. Vachidanana. Vane kwavaienda vakaenda 2 times. Vakati kune mudzimai iwewe kuita zvokutengesa because amai vari kusauti vanotumira zvinhu zvokutengesa. Mudzimai wangu achingotengesa kuti vaone chikafu kuti mwana nemari school fees yemukomana. Ava vakabva vati kune kuprazi kwandoziva kune vanhu vanoda zvinhu zvokutengesa. Handi tinoita sei? Unoona. Ndobva vaenda tikaendisvika pamazowe tinodzika pamazowe ini paya totsvaga malifti anoenda kuside kuprison. Tosvika paarea paprison vodzika vokwira rimwe lift inoenda futi kuprazi ikoko. So vakaenda ikoko. Inini makuseni ndikamboti dzoke kumba kumapasti 10 vandanapamba hapana munhu.
kuva ndaenda kuri ndobva ndafona mudzimai Asikuti ndobva ndadzoka kuma2 ndobva ndadzokera kumba ndida kuona kuti munhu angaenda kupi vanona hapana munhu kandabvunza vanhu vanga varipo kanzi vabuda makuseni hatizoziva kuti vaenda kupi kuma5 ndakabuda kubhaa ndichinotsvaga fuel because magetsi anga aenda ndandati ndinotsvaga fuel pandasangana nemudzimai ndikati uri kubva kupi chikanzi ndiri kubva kuhighway kuno kwamhama ndikati no ndiudzo chokwadi wanga kupi ndobva nditi ndandaenda kumazoe kunotengesa hembe dzangu mazoe waenda nani waudzani kanzi shamwari angonditi mhanya foni yangu yakaisina moto so handakwanisa kukuudzai ndati uri kundinyepera uchazondudza chokwadi pane zvinga zvakadaro then apa akazotaura chokwadi ndobva azoti amene vane tractor inoita zvekurima area iyoyo futi bva muti hande ndoda kunoona driver wangu ari kuti hana fuel ende kuno vanhu vari kunetsa kubhadhara mari dzangu dzebasa riri kuitwa saka ndiperekedze da kunoona achidriver iye ndobva aenda nemudzimai wangu futi kupi tractor ikoko ndobva anoita zvakaita ndobva vadzoka 3 times mudzimai wangu anoenda achinohodha zvinhu maranazi zvokupfeka zvichichi baba vanoti kana mudzimai wangu akuenda vomuti ndikuperekedze 3 times vachienda kuHarare mudzimai achinohodha achidzoka zvese izvi mudzimai anopupura mumuromo wake ndo mhosva yakabara babava vakasangana namudzimai wangu baba ndazorora kwamuri baba haneno kuti zviri kutaurwa izvi munoko kana nazvo here kana kuti munoenderana nazvo tiri kuda kuti mundipindura kuti ndirungu here kana kwete zvese zvataurwa nomurumo ndine matauro ada uri muconstitution yematare ndiyo inonzi plea kuti home ndiri kubvuma kana kuti kwete ndiri pesa chete zvimwe zvese munozotsanangura mumashure kwete saka iwe kwete ndikupokana naye ndoda kuti muchinyatsotsanangurawo imini semaziviri pamusoro pemudzimai wakati taura ichinzwa nematauro ekogana kwambokuita hazvo nawe iripo mopera sorera nawe iripo inotoda amai vemukadzi uyo avari padhuze ndokuti ikwanise kutaurika nokuti uyo anozviti mudzimai wake haana kurora ende haatozikama kuna namo icho chiri kutaura zvokushaya kuona kuyu zvawakutaurira naye ndo zvakaona nokazati izvozvo wazviwana kuti zvauti damai vacho zvandaida kuedza kuda kusarangura pandizvo ivo vanhu vari munomuyesa vakaroorwa nevakaroorwa ungazi vari munoma cheokaudasimashuu adzichiokotaaadzimai ndopakaroorwa nasamao Asikuti tatizvo pawacheusapa waona akanyorwa pamhanza kuti akaroorwa haana kuroorwa ndopi chandaida kuedza kusanangura ndechekuti inini kumudzimai kuti handina kudanana naye zvaungadaiwataurira dare zvinokwete kuti handizvo haana kuroora nepanoda amai vacho vange vari pano amai vako ndovashedza ivo veri panapa aiwa ndikuti ivo vaigona kusanangura zvizere kudarika ini chitaura mazira odaiwe nyaya yako kwete zvana amai kazvikuroora isiyo nyaya iyi maziro angu nyaya iyi pamusoro yedare ini nemudzimai ari kutaura nezvayo ndinomuziva achinzi achidedzwanesita kuti amai kudzi kana kuti nesita rake rokuti shero sei ndadaro inini pandaisvika pamba pemumu wangu ataurwa nezvake kuti watoshanda naye takatosvikawo pamba mukadzi uyo akati sekuru
ndine zvinhu zvandikutengesa ndikusvagawo makastoma mimi ndini vanhu vanogona kupromota sevanhu vemudhuze. Saka taingowirirana zvezvongo tichitengeserana, tichimhoresana, tichikwazisana, tichididi, kwete zvokusvika pakudanana. Hatina kusvika pakudanana, ndochokwadi chiripo. Asi kuti nenyaya yekuzikama kuti ndine midziyo yandinayo nematrakta, handizive vavira kuti vanogona kunge vakagarawo pasi, vakuda kutotsvaga kutondipombera mhosva isingazivi, asi mhosva iyoyo hana kuzara muita. Ndochokwadi. Ndosaka ndati mawitness aripo, amai vemudzimai varipo, even landlord wacho ari pamba pacho nevanhu vacho tochida kuti vauya kuzotsanangura nyaya yacho papera. Nokuti inyaya ndiri kutoona kuti inyaya yakatoita kutogadzirwa, yakatoita kutokupa. Ndozvandiri kuona. Ndikatadza zangu kutsanangura zvakanaka nokuti ndiri kutonzwa kuzariwa neBP, asi ndozviripo. Ndechikumbira umbo wacho wefoni yacho, because foni yangu manhamba andinawo pasi. Right. Handina kumboshaya foni. Nawe yakuwa ni murume w'indaro muno ndiye kuti imi makadanana nemurume. Murume wenyu ataura zvataura, saka taakuda kuti isusu tichidzoka kwamuri motaura maziviro enyu pamusoro pemurume. Dare rizive. Nyaya yakwirwa inyaya yechokwadi. Nyaya yaitika last year. Yakaitika last year mushumo wemugeni ndabva kubasa. Pandakabva kubasa ndakade kuti ndakugara kumba ndiine mwana. Saka chakanyanya kuzonetsa nyaya dzechikafu ndonyaya yakanetsa. So avo baba pandaigara pamba kushamwari yavo yavanozishanda nekugara, savagara vaine mari yavo kama nokudaro zvaiitika pamwe vaidhiskasa neshamwari yavo kuzosvika vachinzvidza shoko richida handidi ndinomunhani munhu wake dzimara vazosvika shoko ichibva ndazokuvhuma vachiwa nechikafu chibadzi muriwo vaiona muriwo wangu anoti kana munhu ainetsa zvaiitika. Saka chakazoitika ndechekuti ndakazosiya kunyanya kuchati basa vamunhu avanhu vafona vakabva vane pasi avanhu vakabvunza kuti ko afona ndiani iye afona achidisa namba yavakashandisa ngestudio yavo yemazuva kusvika ipa vakandibvunza ndakaramba ndati munhu handisikunziva asi ove nechokwadi chamunoenzanacho. Kusvika takanetsana chibva tagara vasvika vakandibvunza nyaya yoyunoirapa vakandibvunza nyaya yoyunoirapa ndibva ndazongoti last week ndakazoti chokwadi hapana pandinochiviga kusvika pane pachinozongobvunza ndibva ndakuti ndauda kuvhudze chokwadi nyaya iyoyo yakaitika zvinocho chokwadi. Baba vai ndaidanana navo chikonzero ndaidawo chikafu mumba kwangu kusina chikafu ndaifamba navo ndaimboenda navo kumazuva ndaimboenda navo kuharare vavaudza vakazvika pamubvunzo kuti nababa avo wakaramba navo ndikangani ndikati ini baba avo vandingaziva handina kurara navo nekuti pandakadanana navo inini mwana wangu akachidodika. Saka ndaitya kuti ndikarara navo mwana wangu gona kurwara ushaika kana kuti pandinogona kuitika. Saka nekudaro ndakakwanisa kurara navo. Saka ini kamunga saka mungureve hemu kuti handina kurara navo. pamusoro mutero yawe damuri kutaura kwamuri since
isi mataura zvandifazi nokuti hamuna kubanza chokwadi. Unoziva kuti nyaya yakazhinji yakataurwa uchokwadi hwayo ukakurumidza kuzivikanwa mudare zvinoremisira dare. Baba, ndofunga isusu tabvira nemi muchiri kutaura zvakawanda muchiramba nyaya yenyu muri kutitenderedza, but mushure mekutitenderedza tiri kunzwa chokwadi chiri kubva kumusikana mukati uyu. Ndofunga kana ndakakutarisai baba ndakona kuti mwana mwana wenyu sokusanangura kwandikuita ndosaka anatofanira kuve mwana wenyu kana kukamutarisao vese vana vatofanira kuve but iya zvinezvi tiri kunzwa mwana ari kutaura chokwadi pamberi negare kuti imi makakunza mwana uyu makadekenenai. Baba unonyadzisa muri munhu mukuru, haisi nyaya yekuti munogona kuti mutitenderedze dare nekuti mukatitenderedza sematenderedzero amurikuita nyaya yenyu inokuremerai. Baba mune chokwadi kuti hamuna kudana nemwana uyu ndizo taiwirirana kwete kudanana. ndiri kubvunza kuti hamuna here kudanana nemwana uyu. Zvokudanana tinakudanana kukura kwari kuita kuti hatina kuratidza tinokudanana. Aiwa baba, asi baba akutaura kuti shoko kuti makarifitsa pamaizopota muchinivigira chikafu mainivigira chikafu muchiti muvigirai uyu kuti akataura nyaya yake chichemusha kwandiri handiri ataura kuti nemurume wangandinaye akandimikisa takanetsana, ari kuramba kuchengeta mwana, ari kuramba kutenga chikafu. Ndikamudzirawo Tsitsi semunhu wataiona achishupika achikumbira, aiteta zvotokumbira kuti handina hufu, handina chakati, ndine nzara, onai mwana anongochema hana chanaka. Saka ndikabatsira munhu ndatadza. Ava vanhu vakawandisa. Kana izvi kana kubasa kana kuhama dzangu ndotobatsira navanhu. Zvitori vandiri. Zvekutosvika kutofamba nawo kuenda kumapurazi kumaprison. Kufamba kune basa. Wozo kana uyu ndichitomuna naye tomuti muzukuru aito ndiri sekuru. Makaenda kupurazi. Zvokuenda kuHarare takambofamba tese kuenda kuHarare. Asi ndandisiri Rwanda ndino mwangu. Kuprison kunotengesa. Angasiyeka. Kuenda takaenda. Ainotengesa chii? Aitengesa hii. Vanotengesa hii. Naye prison makaenda. Maitengesa chii usiku? Katika yendo petanga hapana chinhu chinoenda nacho ivo vakati kunowanza chibage, so pakutengesa unogona kuwana chibage ozotransfera bage yangu uchibvisa ikoko chimwe. Saka ini pandakaenda kutanga handina kuenda ndechinhu, ndakaenda ndichida kuona vanhu variko uye ndenda ndichiona kuti vanhu havangafariri pekutanga vakasangana nacho. Page 2 hapana futi chandingaenda nayo. Makaenda mesere kwatopanda tikubva kupamugara vakuta gareje papei teberepakatanga pamakaenda page 2 makanga maamegera ndakainzinde neve nako muri 2 ndaive nemwana wako okutanga manga muri 3 mumwana futi. Saka hapana pamachambakaenda kutotengesa ikoko pamazuva maviri pamatripi maviri amaenda ona. Pokutanga maenda kunoona, pechipiri maenda kunoona. Page 2 ivo vaive nezvinhu trade yaiwere kungoishira, so vakafonera nadreva wavo kanzi vaita problem here vanhu vavo vakanga vasingadi kubhadharisika munhu wavaida kuona vachibva vamuona vakamusiyira maoils avaida kusiyiwa. Ndo kusaidi kupurazi kumachiko uchidini kufamba naye nemunhukazi umu kutaura wandaita kuti ndaifumana murume asingadanane naye ndizvo zviri anditext ndandanana nawo iripo ndekuti hatidi nhau dzinogarisa mvura imama ndini muridzi wenhau hatidi
murume unomuziva nekuti maidanana naye ati mataura inini kuti hamuna kurara naye ndizvo asi munomuziva kumuziva kwandinomunya kumuziva achiuya kumba achindipa amai asi amai mati murume uyo haana kurara neni nechikonzero chokuti maanamucheshi asi kubatana nokubatana hapana saka kudanana kwamaita kuita nasika nachidanana ivo sekuprovaida kwavaita zvinhu kudanana kwauti kureva naamai akupa kudanana nababa kudanana kwauti taidanana navo ini mutu wakwaisa uri pachikafu vanga vasingovi mukondipa vachingoti varingopa chiro munhu hatisi kuti mukuda kuzipa chikafu vaikubatsirai kana vaikupai chikafu aisakuti uri musikana wavo kana kuti mukadzi wavo kana kuti wavari kudanana naye asi ndo zvavaikupira zvino ava vari kuti inini zvandaikupa chikafu ndaikubatsira ndo zvavari kutaura asi mashoko erudo vakasvisa iwo wakabva wavanawo saka maidanana zvinochinzwa ava vari kutaura kuti takanga tisingadanani vaitibatsira ndoda kuti ipimi mari tivabvunzai titaurai navo baba tasai kwavari mabvu mukuita vamaita zvinhu zvinhu maidanana nani kana kuti ndakarara neni saka inyaya yekuti ndaitonzwa tsitsi neupenyu wamairarama saka ndaingoti manje ndikamuregerera anofanirwa asi mashoko erudo makasvisa ndakakupromisai chiti kumba kwangu madzimai angu ane problem yechirwere cheshuga zvaanezvo chirwere cheshuga vakanditi ukazowana umwe mukadzi wekuroora anenge ari right unogona kuroora saka ndanga tisina pfungwa dzekuti ndakatokubvunzai kuti kana muchite makamitiswa ndaigona kuzokuroorai pamberi kana zvizvokutaura tikaita ani ndo mawiro arachaita saka ndakatisina kurara chese because ndakatitire urongwa kuzoroorana mberi panguva yacho ipapo aigara kumba kwavo asina chaanacho regai titaure kuti paitwa baba uyu mwana mukadzi hasinyepa kumaidana ipipi pakatenge muchine pfungwa dzekuti maizoda kumuroora nokuti mudzimai wenyu ane chirwere cheshuga mazvitaura wamaida kuroora ndouyu hati nokuti maidanana hati iwe mukadzi ava baba waidanana wasvitoba pabvuma vanga vakakuvimbisa kuti pamwe vanozogona kukuroora nokuti vane mudzimai ari kurwara neshuga ndizvo vanga makavimbisana kuroorwa kai vatauri kudanana kwamaiita wakavimbiswa kuti pamwe unogona kuzoroorwa ndira zvandizo vakazvitaura saka ndokudanana kwacho kwamaita hamuna kurara mese asi maidanana ndizvo ndo mhosva yakwirwa nomurume akwira mhosva yekuti kudanana kwamaita muri vaviri kwakamurwadza murume uyu ndiye murume wenyu zvokusachengetwa zvokusaitirwa zvomukutaura imhosva iri yega yamunofanira kukwirira udare ine vanoigadzirisa asi kurwadzwa kwake kwenyimimi nouyu kudanana kwamurikuita kudanana kwamurikuita ndokukakwirirwa dare nemurume kunove ndokwamabvuma maitenge muchitofunga kuti ai togona kuzvisvika pakuroora asi hamuna kurara asi mamuchidanana right ndonyaya iri pano
Regai titaure chibva zvenyama. Endai munogara apa. Ibaba uyai kuno. Simboti. Baba vanonyemba kuti havandizive ndemukadzi uyu ndakaita kumitisa vachitia. Aiwa, pesa hapo chibaba tapesa. Mukadzi avuma murume wake. Hatiti? Murume wako ndiani ari kuti yes. Saka baba wakaona kuti mudzimai uyu ari kushupika rikatipe chikafu chekutaura kwaari kuita. Asi wakamupromisa kuti uziva iwaiziva kuti mukadzi womunhu ari kushupika ashaya chikafu chete. Hati ndizvo? Watoona advantage. Saka baba vati abata nemhosva. Right. Now iripo ndeyekuti claiming kuti kudira. Ndinoklema mombe shanu. Vari kuti ndinoklema mombe shanu. Savari kuti ndiri kuda pamhosva yamunai baba. Isu nedare tinoona kuti yes, mhosva yenyu baba iri kuklema mombe shanu. Munoti kuti tombonokoma pamombe shanu. Hapana. Pamombe shanu. Ndikutozwa kubatikana nenyaya. Munhu wobatikana nenyaya. Ndaifunga kuti tichasvika pakudai. Hatiti. Zvinobata. Nokuti mudzimai zvamataura kuti ndakakuti ndichazoda kukuroora ndozvamataura. Mukadzi wouyu wamaitaura mashoko iwani. Nokuti haungataure mashoko ekuti ndida kuzokuroora mukadzi usingadana nene. Maidana asi hamuna kuraramisa. Nekuraramise taiona kuti aipa. Asi muri vanhu makanga muchidana. Chakakonzera kuti musararamisa apa inyaya yekuti ataura kuti mwana anga ari mudiki. Right. Inokubatai baba. Hairege kukubatai. Ndozvosaka dzinzo. Mhosva yapindwa dare pane inoda mombe shanu. Toda kuzwa kwamuri ivimi kuti munodziti kudiko. Dare rinorerutsira munhu. Hatiti? Ari kubvuma mhosva. Anobvuma mhosva. Zvino hamutauri kudare kuti ndiri kuzokubatikana. Ndosaka mauya kudare baba. Hai baba tobatenda. Asi kutiwo pandakaenda kutsanangura nyaya yangu ndanga ndichiti nyaya iyi ndakaisvitsa kuna mai aiwa uko kwesiyai kwese kwazinazvako amai vaenda hambo yakuyu havanenyemya imimi ndiri mune nyaya yenyu nomukadzi yavataurirana vese pano hamuna kuraramisa zvitoko asi maidana imi mataura ndabvunza kuti iwe uchitarisa ndakutaurirana ne imakampindura makati hati ndakakuti ndichazokuroora hati wega mata hapana munhu akakutise shoko riro usingadana maidana na baba. Saka isi tiri kuti baba ava claim yavo ndeyekuti vada mombe shanu kwamuri munoti kudii. ndiri kukumbira kuti dare rindirerutsira. Ndozvinotaura murume ndinotaura so. Saka isi zvatiri kuita ndezvekuti baba yes chokwadi chataona mudzimai wenyu aita zvakanaka ataura chokwadi chake pamberi penyu hatisi kuda kuti imba yenyu iparara. Tinodzoreredza upi chake pane zvinhu zvinenge zvaitika izvozvo. Saka kudzoreredzwa kunoitwa nawo ndokokuti claim yaitwa nababa kudzokera kwayo pakati ndokwekuti ava vakumbira kudare kuti dare ridi rindirerutsirewo. Hati ndizvo zvine isusu tinoti kumbirai ruregere dare ritsona kuna baba vamakadzi. Munyatsombera shamazi fuka mapasa pahiri nomumanda hapana asingatadze vanhu varume
Yeah. Baba mazi. Dari lino raona choka diti. Murume akamutadzira avhuma mhosva yake haana kuramba. Claim taona kuti yati kure. Zvikuti tirenze iende pamombe mbiri 5 dzamina. Haana kurara mudzimai asi akanana. Yesu amufuna mhosva. Zimbabwe nyataura chokwadi chake. Mombe mbiri kana kusevana. Tokupa mwedzi baba. Moyo mudai. Tawana 700 dollars. Ese tinokwanisa kubuyo badira mchana. Kama Ndinokuwana sezvinhu zvakaoma ndinokwanisa kuti badira mchana. Munhu kana uchinge wapara mhosva sezvi. Kudare unouya wakabata. About the pieces. Makaona chikamu chinobatika munhu yakuna mambo munokumbira. Vanobvunza asana kuti izvozvo zvinofana kunge zvaitika panopera mwedzi kumashamba nasona. Pakanaka. Iro changamire vakatonga kare. Aiwa manake magomberedza madzoreredza. Aiwa tinokudzorerei kwamuri changamire. Iroro remanake dare renyu rakuzarirwa. Aiwa richende vaita manake changa. Iro machembere remanake ranhasi. Aiwa madzoreredza magomberedza munhu yenyanga yarasika. Madzoreredza mumusha. Aiwa rakanaka chaizvo. Ndiwo manake vana vadzoreredza vanga vakarasika. Tinokudzorerei kwamuri. Vachenda.